hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndotoona kuti George Charamba ane mamutauriri aiwa wemutungamiri wenyika kana kuti presidential spokesperson anochinjana mashoko aiwa neG40 pana Sabc Kasukuwere aiwa paX account kana kuti paTwitter handle. Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira mushe, noda kuti pane mashoko avanouya vachikandidzana sana pina mashoko avataura kuti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Nokuti pane video rinopostiwa naGeorge Charamba pa presidential account yeX yazoreplyiwa panapa na Sabc Kasukuwere. Sanona Monyonga Muchinzi, Kasukuwere was commenting on a video posted by the Presidential Communications X account. Kasukuwere had no kind words for the loud mouth, Charamba telling him to hit the gym. Satona kuti Kasukuwere aiwana George Charamba vanoexchangeana mashoko asingaiti nemamwe asingaiti titaure panapa sezvamongoziva kuti kubva pa2017 coup aiwa pakabvisiwa Robert Gabriel Mugabe G40 yakatomboshayikwa aiwa, asi kubva panguva iyoyo vaingochinjana mashoko asingaiti vachikandidzana mashoko sezvamongoziva kuti G40 yaikomberaiza vana Walter Mzembe, vana Jonathan Moyo, vana Patrick Joao, ndo vakomana vaikomberaiza G40. Asi noona kuti G40 yanga isikapindirani kandi nanhasi asikana kutombowirirana nana George Charamba nekuda kwemashoko anenge vachikandidzana. Mhuri yeZimbabwe sachimboutidzai mafungiro enyu, noda kudii pamusoro pemashoko audziwa aiwa George Charamba achiudzawo kuti aiwa he must go to the gym. Amenoti akaita sei kandi he was mocking him pakuti chii. Mhuri yeZimbabwe hadi kukomenta zvakawanda asi motiudzai mafungiro enyu, noda kudii pamusoro pemashoko ake. Pinai comment section medu, musangano subscribe, like, chinotina on the bell icon.